Kwakanga kwapera mazuva 2 kubva zvawanikwa chitunha chaYuna mubhuti. Kugara muchitokisi kwakanga kutanga kundisvota. Kuuya kwakaita vabereki vangu uye chishuwo nemhuri yangu kwakanga kwava kundipedza muviri. Ndigere muchitokisi saizvozvi, uya mukadzi mutikitifa akafumopindamo mangwanani. Haana kutanga kutaura neni, asi akambonditi ndee. Ndokundozobvunza mubvunzo mumwe chete. Ko, mai vaYuna unovaziva here? Kumeso kwake kwairatidzika sokomunhu anotaura nemuvengi wake. Zvakare zvaiva pachena kuti mumwoyo make mukadzi uyu aigutsikana kuti ari kutaura nomunhu akauraya Yuna. Ainge asisanditore semunhu kwete. Haundidaviri here? Ndati, mai vaYuna unovaziva here? Ndakamboda kuramba ndinyerere, asi ndakazoyeuka kuti murau wechipurisa hautenderi kuti kana munhu achibvunzwa abve anyarara kuti zii. Saka ndakangoti handivazivi, asi ndinofunga kuti uri nhubu yomunhu iwe. Handifunge kuti nyangwe dai ukararama ungazodazve kutarisana navandudzo. Vanhurume, hamuna zvakanaka imi. Ko, munoshinhirei zvakadai? Akambonditi ndee. Chinzwa ndikutaurire chinovava. Wakasarudza kusasana, kufara uchikanganwa mhuri yako. Handiti waifaraka. Zvino vandudzo nhasi vachati chii? Ndakazviona kuti mukadzi uyu akanga ava kuita zveshaisano, sezvinonzi iye ndiye aiva baba vomwana. Hapana zvandinodavira. Kana nyaya yakazoenda kudare remhosva, ndinogozivawo zvandingataura. Zvokuti maisasana, dzokono womuuraya, uchiti zvichiroverana nhai. Ko, waimuisa mubhuti yemotokari waida kundomurasira kupi? Mudziva nhai? Ini ndati, amai vacho unovaziva here? Davira ipapo chete. Mukadzi uyu ainge ava kutaridza kushatirwa, zvekuti dai aipiwa mupinyi aiedza kundigogodza mumusoro nawo. Zvakanaka, ndava kuenda. Vabereki vako vari kuuya iye zvino. Mangwana mhosva ichapinda mudare kekutanga. Uzive zvauchataura zvaunoti ndiwe wakachenjera. Tanga tichida kukumiririra, asi taona kuti mhosva yako ndeyengozi. Iko kushaya matyira kwenyu uku vanhurume nhai? Gore rino ndiro rauchaziva kuti nyika ine midzimu yakaigara. Ndiri kukutaurira ini, mwanasikana wamushaya vanhu. Iye zvino vandudzo havagoni kutarisana nomunhu nokuda kweshungu. Vatoenda nechitunha kumakuva. Ko, munoti pangasvika vanhu vazhinji ipapo? Panobvira. Wakakona neiko? Pakarepo Tafa akabva apinda ndokutaura kuti vabereki vangu vaida kundiona. Tafa aitaridza kusuwa kukuru pameso pake. Haana kuita sezvaaisiita kwandiri. Haana kutaura neni zvakare. Apa ndakabva ndaziva kuti nyaya iyi inenge yaiputsa misoro yavanhu. Ndichingobuda muchitokisi kuenda kwaiva navabereki vangu, ndakasvikosanganisana maziso naRambisai. Akasvikozvikanda pasi ndokubva ati zhokoto. Nhai Rameki mwana wababa vangu. Ko, zvakauya sei nhai vakuru vangu imi? Ndiko kubereka kwenyu here nhai vadzimu vangu? Ko, makati ndini ndakaita seiko pano panyika? Rambisai akazvijata pasi. Handina kuziva kuti chii chakanga chonyanya kumurwadza pazuva iri. Musi waakatanga kundiona aichema ini semunhu ainenererwa mhosva yokuponda. Asi pazuva iri akanga ava kutaura mamwe mashoko andakanga ndisisanzwisisi. Baba ndivo vakazomugama paakanga ava kuchema ari pasi. Tototi midzimu yangu yakaramba vazukuruzve. Ndiani aiziva kuti Yuna uyu ndewepi? Ndiani aiziva kuti mai vake ndovepi? Icho chakatanga chadzinga mai vacho pamurume ndicho chakauyisa chisaka itwa ichi. Nhasi tochema takaringepi?
iko kumakuva kwaanondoraswa tingakusvika tichiti tisu vana ani. Rameki, vari pasi vakakutasva mwanangu. Ko zvawakauraya muzukuru, zvaari mwana waRambisaizve. Nhasi totongana sei nomukuasha? Tondomira sei pavatongi nenyaya yakadai iyi? Pakamboita karunyararo, iye Rambisai achizvijadaridza kwakadaro uko. Akarusimudzirazve rwokuchema achidemba kuna baba. Nhai baba, ko Mwari akandipireiko mwanasikana uyu, achiziva zvake kuti haifanira kurarama? Ko zvavandomufutsira zvino ini ndagozomuonawo here? Kuurayiwa nomwana wamai vangu, Yuna here? Rambisai akaburisa pepanhau raiva nomufananidzo waYuna uyo wakabuda mazuva aitsvagwa namapurisa. Yuna kani, mwana wangu kani? Yuna, haundidaviri kamwe chete here? Yuna, haundidaviri kamwe chete chete. Misodzi yaRambisai yaidonhera pamufananidzo waYuna, zvekuti pepa rakasara rati nyakata. Nhai baba kani, kumudzimu yenyu iyi yakaita seiko nhai? Ndizvo zvayaindidzingira pamurume wangu, ndichindopedza nguva yose iyi ndiri mumigodhi ndisingazive kune mwana wangu nhai. Nhasi ndozoerekana ndotaurirwa kuti chava chituna. Nhai Rameki, ndiwe wakamuona, akadiko? Ainge akanaka zvekani, ukagozomuyemurazve? Ko, wakagozomuurayireikozve? Akakudyira mariko? Rambisai akazvimonya muviri wake wose achinge dora rakandwa murufuse riri benyu. Tafa akamboda kumunyararidza ndokuti, vana baba naamai, nyaya yasara kuonekwa ndeyekuti ndiani chaizvo akauraya Yuna, ndiani akamudzipa pauro. Vatongi havaiti kuti kana munhu asina kutongwa akaonekwa chaizvo kuti ndiye ane mhosva, vagomuti nhai iwe une mhosva. Nyaya iyi ichapinda mudare mangwana. Kune mukomana anoti akaona Yuna achiurayiwa chaizvo nemeso ake. Tafa achingopedza kutaura, Rambisai akasvetuka kubva paakanga paaive kunge aida kuita mawira mombe neni. Kuita zvekudiko nhai Rameki mwana wamai vangu? Rameki, uri kundinzwa here? Akatendeukira kuna amai. Mai kani, hoyuka mukuasha wenyu uyu, nyatsai kugara pasi akuuchirei, mupiwe gusvuzve nomukuasha. Handiti ndiye murume waYuna? Muchagoregereizve kuomberana zvenyu? Patyisei, handiti mondo tina mombe. Ava matanga mavirizve. Ini kubva nhasi handiti ndava ambuya venyu, ko ndichiri mwana wenyu sei? Makaita huku yakadya mazai ayo, ko makagozopondereizve muroora wenyu? Makanga musisadi kubikirwa sadza here? Yeya, midzimu yekwenyu inouraya vakadzisu. Ko mai vasara vakagodii vari vapenyu wani? Yeya, vadzimu venyu vaitsutsumwa kuti havana kudya danga rangu nhai? Baba, kana makanga maramba kupira madzitateguru enyu, muchiti zvakaenda kare, nhasi zvamaida zvazoitika. Yeyi, handira yarutsa mututu, masaisai obuda mumvura yeguvi. Achipedza kutaura, Rambisai akabva ati kwee kuseka, sezvinonzi ainge asiri kuchema. Tafa akanga angoti nazvo kana. Mai vakanga vakasunamisa musoro vachitokonya-tokonya pasi nechimuti. Ini ndainzwa sendine chimwe chinhu chaifamba nomuviri wangu chichikwira chichindogumira mumusoro. Ndakafunga kuti dai Mwari aiziva kuti nyika yakaoma zvakadai, aifanira zvake kunge akandisika ndiri dombo risingadyi sadza, risingadi nhambetambe, risingafi kana kuona nhamo. Tafa ndiye akazoona kuti shungu dzaRambisai nedzedu tose dzakanga dzanyanya, ndokubva ati, baba, chibudai zvenyu muende nemhuri yenyu. Ini ndava kuenda kumariro aYuna. Nyaya inotongwa mangwana. Tichazonzwa umboo hwaTemba, kamukomana kanoti ndiko kakaona zvichiitika.